Mama, Murite. Muruji, Ivana. Jim Rutan is it? Mwenda go. Yo. Come on, I think it's already, but I just think it's ready. I just about get it. Zvinhu zvenyu zvaibvepi? Oo, makatumirwa nevana. Yoo, tikabva zvapfuura. Ndasvika bhazi riya nezuro ndokusvika kuti hamuna chinhu chenyu, havana kuona kutombovhurawo zvavo. But havana kuzozviona, vakazozviona. Vakafona vaikoko kuti zvinhu zvizvi munomira ipapo. Saka rakubva kupi kuGarare? Oo. Aiwa munozviwana. So I'm not gonna cure any banana. I'm gonna go. Shit! So I'm not gonna cure any dog. I'm not gonna marry. $2. $2. Cure any dog. I'm gonna cure any dog. $2. $2. All right. Pakanaka izvi tovimba kuti munozviwana saka mavambofona vachiti vanosvika nguva ine zuro manheru angu atindosvika nakari iye nhasi ndavafonera panapa kuti ndabva ndakataura nezuro ndizvozvo imi mirai ipapo muzva vanhu vamabhazi vanorafura mirai ipapo iye zvino yava iye zvino yava ko yava nhingikirini 25 minutes to 3 saka vanosvika manje manje hanzi vatina 3. Aiwa saka pakanaka mama toimba kuti unozviwana zvenyanzvi hamusi kunzwa nzara manje magara vanobva nguvakunzwa nokufamba ko mangwana wadzoka unosvika kwati vababa uri pano mangwana wadzoka usvika kuti vababa alright aiwa zvinoita zvakanaka toimba kuti zvenyu mozviwana zvabva John toimba kuti zvenyu mozviwana mukatoona vana vachitotumira zvinoreva kuti muri kuvanamatirawo minamato yenyu iri kuvabatsira kuti vawane zvavari kuwana vakwanise kuzokutumirai saka tinozvitenda izvozvo tongoti aiwa zvinoita zvakanaka saka mama tikakupai $10 mungafara ma matii mama anyatsotaura ndivakutadza kufara here mofara handiti ndinofara aiwa rekai tingokupai ichi $10 taifungidzwa ndimi uri kutengesa panapa kana kuti chii kana makamirira mota yenyu muchaiwana moshandisa zvamoshandisa pasurudza tumwa nevana venyu mozodii mozodziwana haa munodziwana chete kana vakatofona vachiti dziriko anomona kuti bhazi rakashayikwa zvinhu zvakashayikwa mubhazi kuti muonane nesu saka don't worry you mustn't worry ndipozve wallet saka tiri kupai $10 iyi mozoshandisa zvamoda motengera zvizukuru kana maita basa kana iye nekutotenga dzimbizvo handitika aiwa maita basa idyai ndotenda hangu vashoma vanokuitira zvinhu zvakadai handitika aiwa nowaris rambai muchinamatira vana venyu variko hakugariki zvakanaka kuvanhu vanobaiwa nemapanga apfuti chichi but mukaona vachitokwanisa kushanda vachikutumira izvo roti zviri kufamba zvavanhu ndotenda zvangu vanangu maita zvee handitika aiwa tinotenda maita basa saka guys siya mama vachifara unoziva mubereki ane mwana ari South Africa angofanana neni chandangofarira ndechekuti amai varototumirwa navana vavo zvinonetsa izvo ndakaenda kusouth africa 2019 ndakazogona kutanga kutumira 2023 gore richitanga pamwe pesa pazvanga zvakadhakwa but anyways pamwe pese kubva 2019 usvika 2022 ichipera ndaisatumira kana anything because tanga kusina shoko rikambofamba kumusha kwedu kunzi mukomana ari kupenga kusouth africa ndomadhezi andaipfeka chishoti cheyelo aya
vabereki vakatomboita sevo believer pozaona kuti hakuna chiri kuuya apa mukomana mene zvari kuita pasocial media. So tiri kufarira kuti at least vane vana vanotumira.